pane nhau dzinoshamisa aiwa dzabuda dzakabva paUniversity of Zimbabwe panguva ino patiri kuona kuti kumauniversity especially aiwa amoziva kuti egovernment awa takamaona mavideos emastudents vachichema chiti aiwa handisi kana kumbodzidza we've paid the fees but my lecturers they are not reporting just because mawages avo ari kuti anyanya aiwa panguva ine zviri kutoonekwa nemwana wese munyika yeZimbabwe kuti the situation munyika yeZimbabwe inotoda attention and needs to be addressed. Kusiri kumauniversity chete kuri kuonekwa nevana vemuzvikoro it is the same thing. Ngoma ndiyo sara pina mashoko obuda aiwa ashamisa vanhu achibva kuUniversity of Zimbabwe. Subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa news date on this land mukona kanzi use it to replace striking lecturers. Kuti use it yafunga kuda kureplace ma lecturer ese akastrika nokuda kuti muhoro yavo aiwa haisi kuvagutsa mashoko ashamisa vanhu timena unamubuda nyika muchinzeni. The University of Zimbabwe UZ plans to hire experts to replace striking lecturers in the last ditch attempt to bring back normalcy at the country's oldest university. University lecturers have been on an indefinite strike for the past 2 months as they press for a salary of $2,500. They currently earn $230 plus a local currency component of about $200 when converted. In a circular to faculty deans, the UZ requested to be updated on the position of individual lecturers in terms of teaching and learning, provide a list of modules where there is no teaching, and recommend names of potential experts who could be engaged as adjuncts to teach. Ndo mashuka tukona kuti aiwa UZ panguva ino yaronga kuda kureplace malecturers ese ari kuonekwa kunze vari pastrike noda kuti muhoro yavo haisi kuvafadza. Zviri kuonekwa nemunhu wese kuti aiwa zvainga zviriko kunana 2016-2017 zvava zviri nani, but panguva ino these lecturers have been reduced. Panguva ino vachihora mari inonyatso kuonekwa kunze hapana nezvemari. Tuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi apenda comment section medu. Mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.